Natasha yanga ari ku-UK aishanda aitibatsira. Akafa zvisina tsarukano. Saka takarwadziwa muchiona vana vazukuru vese vasara ava. Mwanakomana asara nderiri ritori benzi haana chaanoita. Saka tatambura sekuti tafamba mumaprofita nevamwe vachitinyepera. Asi takanzwa mbiri yenyu kuti munozvigona toda kuti mutibatsire sekuru. Zvakanaka vazukuru vangu. Zvakanaka mazwi ndanzwa vazukuru vangu. Zvinoda kufamba kwese kwanga muri kuita vazukuru apa. Asi chandishupa chii pakufamba kwangu muchiita vazukuru apa panhau mukati memusha wenyu. Muri kubanzwa. Manga muchifamba asi baba uyu haasi kutaurira zvaakabata paupenyu wake. Paupenyu wake. Kwese kufamba kwangu kuita vazukuru nekutambudzika ndau yapano kuzokubatsirai handiti. Iwe murume iwe. Une zvaukabata sei usiri kutaurira mhuri yako pane zvaukabata iwe. Ndida kuti zuva ranhasi ubudise mushonga wako pana kurubanzwa. Kurubanzwa ere muzukuru iwe. Ndida kuti kuita zvinhu zvipi? Ndiri kuzoona kuti watambudza vana pamusoro peupenyu urubanzwa. Zvakanaka zvaari kuita here baba uyu? Asi mairamba kababa zvakanaka zvaka kuita murume uyu? Chititambudza baba. Hakuna kutamba nedare rangu urubanzwa. Baba mazviona ka. Ndida kuti zuva ranhasi kuti zvinhu zvangu zvikude pano urubanzwa. Zvakanaka. Zvino vazukuru vangu handina mazwi akawanda nemi. Ini mudere mangu sekuru Shumba ndoti akabata chakaipa anobuda wega. Murubanzwa. Une bheki rako inaro pane iwe. Une tirangiro randiri kuona riri mubhedhurumu mako iro. Rinogara zvikara uri kuriziva here iwe? Ndida kuti kutora zvinhu zvako uzoenda pamberi pangu papi? Pano. Imi vana imi. Budai nase kuti munotora bheki rako muende kuno. Sumukai mese ipapo. Sumukai nokasi napo. Mazviona kababa vedu. Sumukai nawo muende nawo. Ende munotora zvinhu sumukai muende baba. Ende munene bheki rino kurumbidza. Tishungurudza baba. Haikuda kutamba nedare rangu kurubanzwa mazukuru. Ndakusiya zvinhu zvamira nemvira yakanaka. Toda kusunungurwa vasikana varoorwa. Ngatoke tora bheki rako. Sekuru baba manyadamu chokwadi. Ini sekuru Shumba ndosenda kugasira nawe ifambe nemvira yakanaka. Sekuru ya. Wautomuka kamdala. Wautomuka ka. Sumuzaiti tangereka mudhara tiendeka. Makutya masinde enyu ere mudhara. Makutya ere. Koma bvuma seko kwesumuzaika racho tirangire kutaurwa. Aiwa sumuzai zvamabvuma mudhara. Sumuzai zvamabvuma. Handizvo ndezvenyu ere? Inga muri kuziza zvinhu zvenyu, muda kubatisa vana zvinhu zvisirizvo ere? Muda kukwatisa vana ere? Musakubatise vana, batai mega. Hanzwe nacho nasekuru vati mutrangi. Hanzwe netrangi racho. Ndira bush kimbisa kanje. Andi. Wautya masina ako ere mudhara? Takura ngwandara ako iri riende. Takura ngwandara ako mudhara. Wakubvunza aniko mudhara kuti ndirori ere?
tora mugaywe tora mugay iyo mugaywe ni baba be tora mugaywe oswala mugaywe iyo mugaywe bana mugaywe kurumita bana mugaywe gari bana mugaywe gari bana mugaywe bana wadaro mugati zero nakadwa kudi mushabilo nakadwa kudi mugati mabishabanyi muno Zaganaka. Kana jiri jago. Isa jiri jago. Ya, kana mo. Sungap. Sungap. Zaganaka. Garapasi muzukuriwe. Zaganaka.
ndichakubatsirai vazukuru vangu tifambe nenzira yakanaka uye akafa haana kuzorora muri kubanzwa muri kuti makamuviga asi haana zororo baba avairamba vachimutera kumakuva kupi muri kubanzwa ndo vakamuteera pamusoro pegodo renhau yemari muri kubanzwa vachiti amai ava ndovakutumirwa mari muri kubanzwa zvino ndichakubatsirai vazukuru vangu naivo vari mhiri ndichavarwira muri kubanzwa nekuti ndiri kuona mune dzimwe hama dzasara mhiri asi ndichadzibatsira